kana zvakare wauya uchiti iwe unoda kubatsira imba uya uchiziva kuti uda kubatsira munhu wemucommunity menyu kwete kuzonditi sister Shera havasi kundibhadhara mari yangu nekuti mangwana ina handidi problem iyoyo iripo futi yakaita seproblem iyo yandakaona kuti munhu wese angangoda mari yeti patakatanga vanhu vese vaiti kuvolontiya saka ndinoona sekuti dambudziko rimwe rinenge rakuitika ka Mutape anenge asina mhosva nemunhu wakanomutera anenge asina mhosva nemamwe madzimai anenge asina mhosva asi kozongoita pingi wauya from nowhere obata danda 1 obva vati vari kushandisa mahara kana iwe uchifila kuti uri kushandiswa mahara gara warega handiti saka ndozvezvimwe izvozvo ndosaka tiri kuzvidhocumenta kuitira kuti vanhu vekubasa kwedu vabva vaziva kuti ina namunhu wandakapromisa mari gara wangoregera kana uchida grocery kana uchida mari from the project yatiri kuda kuita toenda tapota kana uriwo munharaunda nyange uchigona kuvaka usandibatirawo building yangu right ndangoni nditaure ipapo than 2 not more than 3 because at the end of the day ndakaona maproblems vamwe zvakare ndevekuti tati volunteer panozoona kuti vanhu zvavanola beef every day zvavanola zvingwa 7 every day vanhu vese vakambenga varamba vochida kuuya manje musasumu ndo vochiuya vachipedzera ava mabuilder edu nemaassistant pamwe atangoti tipei nhamba yakati vola chikafu vapedza kudla chikafu vorwa pasi zvinoitika futi ndezvekuti kune mumwe munhu unogona kungofarira basa riri kuitika kuti vanhu ava ngavambopuhwa chikesi chemadhiringi vanhu ngavambopuhwa 2 makesis emasupa ini kana manzwarwo ndinokupai kana zvisina unzwarwo handikupiwo nokuti ndisina kunzi zviite saka vamwe vanhu manje vangu vachiona zviseizvo zvokuti saka apa panotombopuwa zvimasupa pozara towards lunch pazara towards lunch vanhu vodla chikafu votora masupa munhu usiri kushanda ndiye omwa supa asiri kushanda haachamwi supa iya saka maproblems iwayo please ngatigare tadi tamagadzirisa nhau yechikafu isusu tisinoprovidha chikafu tichadawo vakadzi 2 uye vane morari vasingatsamwi kana tiri paprojekti vasina chifundufundu vanosekawo nevamwe ndo vatinoda vakadzi 2 kumapoto vakazoitawo chi3 hazvina mhaka nomali vechi3 vanenge vari vana maiMutape toda kuvaonawo pamaprojekti havarambidzwi uye zvinoita kuti zita renyu ringe rakaremawo kuti vana maiMutape vari kuuyawo every time vachibatsiridza nyange kungogara chaiko zvinoita kuti even project yedu nevanhu vatiri kushanda navo zvinge zviita zvakanaka toda kuti applaud vari uko zvakare mbuya deri uko nambuya chikari kubva day 1 vanhu vavo vanga vari nesu every day kureva kuti izvozvizvi vanhu vanovaona pafacebook kana payoutube vanotobvunza kuti mbuya deri kovaripi nhasi vachiimbawo vachiita zvavanoita zviya zvinonakidza vanhu zvakare ndo zvinoita kuti vamwe vanoti vawanewo madhiringi izvozvo saka ndo zvatingakumbirawo asi tikaonana pamatakada kana waenda kuziva nongoti bye hazvirevo kuti manje tatiwo mabest friends handiti because harisiro donzvo rangu rarikavingawo kunoku I think ndizvozvo kana pane mubvunzo mondibvunzawo atangoti tigare taonesana because before you know it vakandiona mudzimai haachazivi kuti Mutape wangoti teki nasister Shera uko chi munhu akutanga kuti avandanana pamatakada ina handidi problem iyoyo sister bobo bye handifungi kuti futi ndingazenge ndakufamba ndichitakura vanhu mucommunity yoti pinda aiwa kuita sizvo ndo zvanditori ndotongotaura chokwadi seizvozvo I think ndizvo saka pane mubvunzo mondibvunza zvakare oi vana baba vana mai ini ndinoitwa Sharon Chipomanzvera asista rebasa ndinoita Shema ndo ratinodanwa naro uye vanhu vatinobata navo vanonzi Shemarians chibva pana Shema sorry ndatakunge ndakutaka fulu mbichana taitsika semendez rosterek kwata uko kwa mai Muchaneta kuno kutakauya I think end of February ndo patakauya tikaona kanzera ndobva tavaudza nhau yedu nezvatinoita mazuva ekutanga takatanga tichiti tikaona kana kuti tikaidentify kana tikaona dambudzo taipa munhu mari takazogara pasi ndokuona kuti no munhu ukampa mari dambudziko ripo ndekuti unotanga kufunga mazepe wafunga mazepe patakshop apo ndiye anenge achitengera munhu wese doro
haachazivi manje nhau yake kuti kumba ukuku after 2 weeks une achingodzokera kusame nhamo yaanga anayo. Munhu yaotanga kutifonera kuti sister Shero izvozvizvi ndaita dambudzwa namafuta handina chakati yeti munhu tetamupanga kuti mari kuti anga achitengawo zvimwe zvinhu maybe kuzvitengera kana jira reharitengi tongomudzokera ari pasame level. Ndobva tagara pasi ndobva pabuda komiti yacho inosanganisira vabereki vangu. Baba vangu vanodo vanoita zvepolitics nanditi zvepolitics, asi nekuda kwaizvozvezvo vakazvihwisisa kuti no mwana wangu anoda kuita zvakati. Saka nzvimbo yega yega inoendwa usvika kuita zvaunoda unorespecta vanhu vari imomo, nyangwe munhu akava pasi pako munhu iyeye kana uri kunzvimbo kwake uri muzasi make. Saka ndiwo zvinenge zvichibvawo kuna baba izvo. Ndosaka chikudzai kuti takabva nekuna kanzela tikauyawo kuna sabhuku tinotorespecta nzvimbo yega yega. Tikakuonewo muzhira zvakare tinotokurespectai because inzvimbo yenyu. Tichiri ipapo zvakare tochidzoka panhau yekuti takasava tisvike kuno inhau yekuti gore rapera takaita 2 cases mumasvingo province. Sezvo ini chibva kumasvingo takaita yekuchiredzi tikavaka musha ipapo tikavaka flat yava ne2 rooms tikazobva tikaita kitchen tikaita toilet. Izvi ndova zvinhu zvangu ini zvandaishuvira kuti zvinge zvichiitwa panzvimbo iyoyo. Ndobva tabva ndobva taenda kune nzvimbo inonzi Zinata. Zinata itori location, haisi kuno vanhu vazhinji vanoziva kuti Zinata ndekwen'anga, inotori location inonzi Zinata. Saka ikoko kuva kune kesi yanga iri special. Tobva taenda kazhinji tinotanga tasurveya toona kuti zvinoita here kuti tizvipire kugara kana kuti 2 months tichishanda nemunhu iye kana kuti kwete. Toisubmita normally toshanda neFacebook neYouTube neInstagram neTikTok kana Twitter. Vanhu voona kuti zvinoita here kuti vabudise mari yavo vatanga kutenga semendi pamunhu uyu kana kuti zvinoita here kuti mupe machira. Ndo zvinoitika. Handisiri ini manje ndinozobudisa mari yekuti handina mari yacho. Asi tichiri ipapo ndokubva patanga kuita macomplaints nevanhu vanotisapota vakati no haufaniri kungodhira nemasvingo chete nekuti isusu vamwe vanhu vatokusapota tinongeda uchibva kumaTembereland togona uchibva kuManicaland. Tikati alright wendo runotevera ndobva tati takunonga Manicaland takainonga nekuda kwokuti kune mumwe mwana watete wangu akauya pachikoro panova pamaimanzungu. Maimanzungu ndivatete vangu kwete vatete vekufeka. Hazvanzi havo ava vakarorawo vatete vangu vanova hazvanzi yababa vangu ndoukama wacho uripo. Ndobva alright sezvoko kune munhu wekuti tinosvikira kuti tichionawo zvinotitira nyore. Ndobva tauya end of February ndobva tavatsanangurira chekutanga tikanaona kanzela ndobva tavapresenta macases edu kuti ndo zvakati. But gwendo guno takaita zviri different. Takati toda kuti tinge tine vanhu muri 5 mumabhuku akasiyana kuitira kuti tikaya kunoku kwaMutape Farai vanhu vazoti ifavor wadi kuenda kwaMutape nhingi. Saka takatora mamwe wacho unfortunately vana Mutape vachanyatsi kuvaziva mazita avo, asi takaenda kuna mwana unzi Danisa anofamba neuyuso ikoko kwaMutape veikoko. Takaenda tikamudocumenta pamba pavo ndobva taitarisa kuti setup yepamba pamunhu uyu because ini donzvo rangu ndiri kuvaka yakamira sei. Definitely tikaona kuti nyangwe pane flat iripo asisina roofing utori pamberi pemumwe munhu. Ndobva tabva ipapo ndobva taenda kune mwana anotsemuka maoko amene ndokunonzi kagavhiretu here kwakunonzi kwani ikokoko anotsemuka maoko nemakumbo mustudent pachikora papa ari kuprimary. Ndobva taenda tikanomudocumenta. Ndiye mwana akatinyanya kundikweva kuti ndiuye kuno. Unfortunately handisi kumupa help yaanga achifanira kunge achideserva nekuda kwekuti pamba pavo takasvika pane flat tikasvika pane makitchen. Saka tikati vatori pamberi. Ndobva tabva taenda pane mumwe asingataure apa pandisi kuti anonzi mukomana murekuru. So tikabva taenda kwamaiMuchaneta kwatova tiri izvozvi. maiMuchaneta ndo vanga vane special case kupfuura vanhu vese nekuti maiMuchaneta vaivata pashi. Saka kana zvadero manje uye nesituation yavo kuti vakakwara futi ruoko rwese urwu. Saka takabva I think kuvanhu vaiona pavakachuza ndo vakatanga kuchuzwa kuti zvina nekuti maiMuchaneta ndo vawane mudziyo wekuvakirwa. Nesituation futi yekuti muzukuru wavo haafambi. Ndobva tabva ndobva tazonzi uyai apa.
So iyi kesi yakanyanya kuzo madam ndo vaiziva ndobva vabvunza kansela kuti zvoitira kuti tinde ipapa because taida kusanganisa futi kuti toda mundau piwa mundau nepiwa muchangani so that hatizonzi tasarudza vanhu ndobva tazouya apa saka apa ndobva tikazouya tikapesera kudocumenta ndobva taona situation yavo unfortunately isusu in as much as tichiita sei tichinge tida kubatsira but avanga vatoshayiwa because munhu anga awina ndimai muchaneta zvisinewo pane vanhu vakaramba vachiita sei vachiita chip in mumoti ndoda kutengera mai muchaneta 5 mabheke anonzi mai andizve maiSimba ndoti wanzoti maiSimba oti ndoda kutengera maiSimba 5 bags dzemasimende umoti ndoda kuwatengera kana kuti jira iexample handiti bva ndagara pasi bva ndapresenta nyaya yangu bva ndati kuna baba izvi kuitika kunoku taifanira kutora 1 case kunoku side kwekuchipinge maybe another case tozonotora kumwewo kusiri kuchipinge asi muri manikaleni zvisineiwo ina handingakwanisi kurirambidza maiSimba kuti vawane pekuvata yet kune vanhu varikuda kuita sei vada kuti vange vachivakirwa mudhuri ndo mahwiniro akazoita chi maiSimba asi tatatovasiya zvamwari chaiko chaiko ndoona sekuti mwari wavo pamwe wangu achinamata kubva kare wakazongoanza ndobva ndati alright zvapo ndezvekuti isusu takusacrifica todi togara because taifanira kunge tapedza next week iyi tichipedza totorova pasi but takatozoti ngatichigarai toita sei tivavakire ndobva ndaudza madam bva ndaudza futi kansela because kansela ndadaudza kuti 1 case vandadzokera kwakansela ndavatsanangura ndo zviripo saka takunotaurani naMutape uyu I remember pekutanga ndofunga ndakatosangana nawo pamashops because taita zvokubatanidza then tichiri ipapo tochiuya panhau manje yekuti ndinoziva kuti kune zvinhu zvatopo paground kudhara chakaita kuti zvidero inhau yekuti takasangana nemachallenges uku kuzasi uku machallenges ekutanga taiti mabhiridha senge manje vari serious vanomukana 4 am 4 am 5 am vanenge vatotanga kutoita sekuita basa because vanoshanda netarget saka nhau yakazoitwa ndeyekuti takata dambudzo rezvitina pasaiti isusu manje kana takuita basa hatifaniri kumirira kuti Mutape Farai izvozvo vakavata vatishamirira kuti vamuke vagouya nezvitina memotodzosera suri kana madero manje yeti state out sei tisi kuya nezvinhu zvose kubva kusemende kusvika kuroofing saka panhau yakadero ndobva taudza Mutape tikati Mutape tokumbira kuti zvitina zvinge zviri panzvimbo because builder haafaniri kugara seti machallenges mamwe andati chiona kuti anodzosera basa ravava kumashure saka nesi kange tasvika munzvimbo tofanira kushandawo tese asi tichiri ipapo hazvirevi kuti ndikuti munhu wese ari kumba mavo anofanira kubva kumba kwake kuti auye ashande apo kana chitaura zvotakuta zvokuti even munhu watiri kubatsira anofanira kucontributawo zvine zvimwe zvinhu zvakaita sekuti zvitina izvi zvokuti unotora woisa mumba haunga expect kuti munhu wasabhuku ngaauye akuisire imomo saka ndo imwe challenge iyoyo asi mamwe machallenges atokwanisa kutaura kuti atinogona kusorovha kunoku kuitira kuavoida maproblems uye navanhu vanoda kuita drama because isi kana tichiuya kunzvimbo kana tichikusekererai hazvirevi kuti munhu anofanira kupinda munhu too deep handingati munhu akandipinda but vamwe vanozotanga kuti mozamucommunity mune zvinhu zvinonzi makuhwa mune zvinhu zvokuzi zvimadhirama zvokuti ndokurova ndakazvinotisa izvezvo saka mumwe anenge wada kuzama kukupinza imomomo harisi department rangu number 2 kana une nyaya yako yawanzwa naningi naningi pedzerana ikoko nyaya dzenyu handisi mukati menyaya idzodzo number 3 mabhiridha edu ari apa mabhiridha angu saka kana mune issue nemabhiridha acho munouya kwandiri handizodiwo zvakare kuona kuti lese tikati madzimai ngaauye kuzobika ngaazotibatsira please hembe dzemabhiridha mubati vanovatya vega hatidi maproblems iwayo zvakare toenda panhau yekuti ndakanotisa kuti paripo vamwe vanhu vaiti vari kuuya kuzovolontiya kwazisa ndataura kuti kopa level rekuti ndingatoita mari yekutambirisa vanhu vasari panapa ndiwanika ndototi ini ndokupa mari yakati ukauya kana uri volontiya zvinoreva kuti uri kuuya kuzobatsira mahara kana iwo chiona kuti haukwanisi kuzviita gara warega nokuti hatizodi kunetsana mangwana ndo dambudzo randakasangana naro futi iroro
kune vanhu vakava nedonzvo rekuti ndoda kuvolontiya munhu uya ndokubatatirawo munhu uya nandimuzivi vana mutape vana kuti pamunhu uya munhu uya ndokutanga uchizonetsana neni manje ini nanda kumupindura chandakangoti ndakangodzokera kuna namutape kati indeta dambudzo remufesi uyu ini mufesi uyu handisi kuti makandipa here kuti ndishande naye kana kuti kwete. Number 2 wakundidhimanda kuti after apedza pana panda grocery indoriwa nepi grocery nekuti munhu watiri kubatsira wacho haatorina kana cooking oil but iwo yakuzovolontiya zvokwadiwo nditi ndipe grocery nekuti ndakabatsira but kureva kuti iwo hauswi yakuzobatsira kune chinhu chaurikuda kuseri nekuti iwo kufungwa tinazvo zvunhu inde ndisina. Saka ndozvezvimwe zvinhu izvozvo dambudziko ratakasangana naro rinova rekuti handi-expectiwo kuti kuno zvinge zvichiitika. Saka nekuda kweizvozvo ini munhu iye ndakava ndamubvisa pavanhu vangu mangwana achoni hatina kuzomboonana because iright yangu yekuti ndinge ndichibvisa zvinhu zvakadero because kana tiri paproject tinofanira kufara hatifaniri kunge tichitukana hatifaniri kunge tichifungirana kuti iwewo uchanditsamwira grocery because ndina grocery racho. Toenda panhau yemari. Kana zvakare wauya uchiti iwe unoda kubatsira imba uya uchiziva kuti uda kubatsira munhu wemucommunity menyu kwete kuzonditi sister Shera havasi kundibhadhara mari yangu nekuti mangwana ina handidi problem iyoyo iripo futi yakaita seproblem iyo yandakaona kuti munhu wese angangoda mari yeti patakatanga vanhu vese tiri kuvolontiya. Saka ndinoona sekuti dambudziko rimwe rinenge rakuitika ka Mutape anenge asina mhosva nemunhu wakanomutera anenge asina mhosva nemamwe madzimai anenge asina mhosva asi kozongoita pingi wauya from nowhere obata danda 1 obva wati vari kushandisa mahara. Kana iwe uchifila kuti uri kushandiswa mahara gara warega handiti. Saka ndozvezvimwe izvozvo ndosaka tiri kuzvidhocumenta kuitira kuti vanhu vekubasa kwedu vabva vaziva kuti ina namunhu wandakapromisa mari gara wangoregera kana uchida grocery kana uchida mari from the project yatiri kuda kuita. Toenda panyaya yezvitina. Kana zvitina zvisipo sezvatikazoita uku zvazvashota tikatozoguma taenda kuna kanzela kuti vatibatsire kuti kana pane mwana ezvitina tobatsigwa zvinhu zvopera basa toenda kupi toya kuno kwa maiSimba. Saka kune munhu akazotipa zvitina zvake vakati community ndodi ichazoreplace zvitina zvazvashota ne1000 zvinova zvitina zvetoilet nebathroom because ndo zvatinoita toilet nebathroom paside nepaside. Saka ndozvezvimwe izvo zvokuti please tisazoshoterwa richi nezvitina zvinhu zvatinongoda kwamuri zvitina jecha nepiksend zvinotangoti vaki zvinotengwa material inini ndinokambena for these materials. Then imwe nhau inoitika ndeyekuti maassistants ndakavati ndinoda anoassista ava unfortunately munhu watanga tauya naye kutanga tigandidzokere kusure kwekuti panovakwa please inangwa handisi kuzoda kuona mumwe munhu wemunharaunda achati ini ndinogona kuvaka oya netrao yake oisa trao yake uye ovaka nekudivi bhiridha wangu ari kuvaka nekudivi bhiridha wangu ini anogona kusakwanisa kukuudza because unotla kuti ino ndikazomudai ko kazondondiudza kwakati ko ndikasangana naye kwakati oti vakatondiramidza kuvaka mudhuri. Please bhiridha wangu andakauya naye ndiari kuvaka mudhuri uri ukoko wakareshewa nenhau iyoyo kuti tichiuputsa hazviiti nemari yakabuda ava kuti vauye vakazongogasa mukati kuzvezvizvi izvasi secret ka zvinhu zviri visible zvinhu zvakatokomendewa nevanhu vari kuzhe kwenyika vakati chii chikaitika pabuilding iyi even the way yacho yavaita zvakatikanganisira zvisingaite. Saka tapota kana uriwo munharaunda nyange uchigona kuvaka usandibatirawo building yangu zaiti ndangoni nditaure ipapo nenhau yekuti zvinozonetsa tichiri ipapo zvakati assistant ndosaka ava vakafamba naassistant wekutanga anga asina asi havana assistant kureva kuti munhu anga achifanira kuassista builder hatichamukwanisi kuti ndichimutore. Tichiri ipapo zvakare nenyaya yemaassistant vayaya pakazoita nhau yemaassistant uko gozi wangoda kutotanga kutaura zvisizvo because vanhu ava zvataivaitaka taivaona nechekuseri tega taona nechekuseri munhu wazofamba achitaura kuvanhu kuti hana undibhadhara yeti munhu tatikamubhadhara asi asingazivi kuti ndandichiudzani vana Mutape kuti munhu ndamupa ndobva ndaudza kansela kuti uyu assistant uyu ndakamupa mari yakati sofa saka asiri kuzviziva ndobva tanga kutodi kutanga kufamba achitaura zvisizvo saka takazozvigadzisa zvedu izvozvo. Then poita nhau yefencing yematanda handizozivi kuti kunoku
anowanikwa kupi ekuti tingosiyawo taita kuti mushawo isangopinda mombe isadi saka isusu uko tikuita fencing yematanda but matanda tachinomatora kune rimwe dondo so ndora tachiita iyoyo kana ichikwanisika apa ndinenda kuda 2 varume chete anokwanisa kundibatsira that ngirikini yefencing yematanda chete not more than 2 not more than 3 because at the end of the day ndakaona maproblems vamwe zvakare ndevekuti tati volunteer ika vanozona kuti vanhu zvavanola beef every day zvavanola zvingwa 7 every day vanhu vese vakambenga varamba vochida kuuya manje musasumu ndo vochiuya vachipedzera ava mabhilda edu nemaassistant vamwe atangoti tipei nhamba yakati vola chikafu vapedza kudla chikafu vorwa pasi zvinoitika futi ndezvekuti kune mumwe munhu unogona kungofarira basa riri kuitika kuti vanhu ava ngavambopuhwa chikesi chemadhiringi vanhu ngavambopuhwa 2 makesis emasupa ini kana manzwarwo ndinokupai kana zvisina kunzwarwo handikupiwo nokuti ndisina kunzi zviite saka vamwe vanhu manje vangu vachiona zviseizvo zvokuti saka apa panotombopuhwa zvimasupa pozara towards lunch pazara towards lunch vanhu vodla chikafu votora masupa munhu usiri kushanda ndiwo mwa supa asiri kushanda haachamwi supa iya saka maproblems iwaya please ngatigare tadi tamagadzirisa nhau yechikafu isusu tisinoprovidha chikafu tichadawo vakadzi 2 uye vane morari vasingatsamwi kana tiri paprojekti vasina chifundufundu vanosekawo nevamwe ndo vatinoda vakadzi 2 kumapoto vakazoitawo chi3 hazvina mhaka nomali vechi3 vanenge vari vana maiMutape toda kuvaonawo pamaprojekti havarambidzwi uye zvinoita kuti zita renyu ringe rakaremawo kuti vana maiMutape vari kuuyawo every time vachibatsiridza nyange kungogara chaiko zvinoita kuti even project yedu nevanhu vatiri kushanda navo zvinge zviita zvakanaka toda kuti applaud vari uko zvakare mbuya deri uko nambuya chikari kubva day 1 vanhu vavo vanga vari nesu every day kureva kuti izvozvizvi vanhu vanovaona pafacebook kana payoutube vanotobvunza kuti mbuya deri kovaripi nhasi vachiimbawo vachiita zvavanoita zviya zvinonakidza vanhu zvakare ndo zvinoita kuti vamwe vanoti vawanewo madhiringi izvozvo saka ndo zvatingakumbirawo asi kumapoto toda 2 vega imi ndimichaziva kuti munoti pani vanhu kunani handivazivi handiti tobva ipapo nyaya yemvura pasaiti hatizodi kuti tauya vabhilda yedu ogara kuti komvura please ngatigare tine mvura yedu pasaiti ivo chaivo vana maiSimba vanogona kutofuma makusenda vachichera mvura hazvirevi kuti vatinavo vakadzi vari kubika kana kuti vanhu vangouyawo papo vachibikawo kana kuti vachiona maiMutape vachiuyawo ndo vanofanira kuchera maiSimba nemumwe misikana yavo vanogona kutozadza repeti handiti zvimwe zvinhu zvakaita seizvozvo vanokwanisa kutibatsira then tataura nenyaya yemari kuti hatidi situation yekuti unouya uchidhimanda mari kwandiri nekudhimanda magrosari tazvitaura zvitina tazvitaura jeta nepercent tazvitaura I think ndo zvezvimwe zvinhu zvandoti zvakakosha izvozvo tikaonana pamatakada kana wanda kuziva nongoti bye hazvirevo kuti manje tatiwo mabest friends handiti because harisiro donzvo rangu rarikavingawo kunoko I think ndizvozvo kana pane mubvunzo mondibvunzawo atangoti tigare taonekana because before you know it vakandiona mudzimai haachazivi kuti Mutape mangoti teki nasister cheruko chi munhu akutanga kuti avanodanana pamatakada ina handidi problem iyoyo sister bobo bye handifungi kuti futi ndingazenge ndakufamba ndichitakura vanhu mucommunity yoti pinda aiwa kuita sizvo ndo zvanditori ndotongotaura chokwadi seizvozvo I think ndizvo saka pane mubvunzo mondibvunza zvakare